Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo pa tinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi ndarasikira kuno kwaseke pane nyaya inosuwisa isiri nyaya inofadza. Pana baba pamusha pandasvika pana baba vakazvimba nhengo yavo yesikarudzi ameno kana shona yacho iriyo yananyatsa kutaura zvakanaka. So ndikuda kuti ndinzwisise kuti zvakambofamba sei kuti baba vanga vachizvimba nhengo yavo. Ndine mhuri yavo iri panapa, pana mama, pane munin'ina vacho matauriro andaita ndichisvika panapa. Saka so ndoda mboita hurukuro naamai timbonzwa kuti zvakambofamba sei uye wanombogara sei. Mama makadii? Tiri madiwo. Ndinofara mama, ndinokutendai nekutigamuchira kwamaita pano. So nyaya iyi tangonzwawo nemahunga kuti baba vakazvimba nhengo. Munganditsanangudzirawo kuti zvakambotanga sei, urwere uyu hwakauya sei pamusha penyu? Urwere uyu hwakatanga huchidai so. Baba vakatanga vachingota zvemagirlfriend pamba, vachibuda kunze, vachidini, vachingodana nevanhu vakasiyana-siyana. Vadana nevanhu vakasiyana-siyana kudaro, vaidana kana nevanin'ina vangu kana neshamwari dzangu chaidzo dzandaitamba nadzo, mabest friend, andaitoudza masikret angu, vachidana nawo babavo. Ndipo vakatanga kuita zvechihure chavo. Vadaro bva vazvimba sigarudzi yavo. Saka imimi makazozviona sei kuti baba wazvimba sikarudzi? Baba ndakaona kuti vazvimba sikarudzi nekuda kwekuti takatanga tiri mubedroom ndichida kuvabata kuti tisangane. Ndoda kuti tisangane kudaro baba vairamba kana kugumwa neni vachinditi vakaneta vasida kugumwa neni. Ndobva ndatanga kunetsekana. Saka rari rimwe zuva ndakaita vekutaimira vakarara. Ndobva ndanovavhura pandaona sikarudzi yavo yakazvimba, bva ndavabvunza. Vakutondipomera kuti ndiwe wakaita sei, wakandigadzira. Ndikati mogondipomera ndinakakugadzireko kwamaifamba muchienda. Mungapomera inini. Vatatanga kutonetsana mumba mwemwe vachiti ndindakavagadzira babao. Alright, saka imimi pawaiita zvemagirlfriend apa baba, makatora nguva yakareba sei imimi musati masangana nawo pabonde? Ndakatora zvemwedzi miviri tichingonetsana vachiramba. Alright. Saka madaro wataura kuti imimi ndimi makandigadzira, makambofambawo here kuenda kukiriniki chaiko kana kuenda kuchipatara? Makambofambawo here muchifambira dambudziko irori? Ichokwadi takambofamba nawo babawa, takatomboenda kuchivanhu kuna vamwewo sekuru vakatipa maguchu. Asi takapiwa maguchu hazvinambochinja, vataenda futi kukiriniki kuti vanobaiwa manjekisheni. Takatobaiwa manjekisheni tese neni, ndakatobaiwawo 5 vakatobaiwawo 5. Zvomboita kunge zvakupera bva zvatanga futi. Okay. Alright. Regai ndimbonzwe mukomana ari panapa, zviri sei? Ndiripo mukoma wangu. Right. Mungaitawo here ruzivo, ndanzwa muchitaura kuti mimi ndimukoma wenyu, mungaitawo ruzivo here kuti dambudziko iri rakamira sei kana zvakatanga sei pamakazozvinzwawo imimi? Dambudziko iri harane nguva ratanga. Asi inini sekuono kwangu, sekutarisa dambudziko iri zvezvekuchipatara kana maguchuka, zvindione ngezvirizvo zvinhu zvekukonzeresa kuti zvidai, kana kuti isiki kana kuti chii, zvirwere zvepabonde, ndione zvirizvo. Asiwo kutiwo maiguru vanengona kunge vane zvavakaitwo kuna mukoma wangu. Asi kuti havakwanisira sei kutaura. Pamwe ndinombozama uko waita sei kumboda kutaura nawo kuti maiguru hapana zvamakaita here zvinoda kuti tikwanise kuti tikuripei kana kuti tibatsire mukoma wangu aite, bhosi mwana wamai vangu ndenchitobatikanawo. Asi havafi vakabvuma. Vanototaura kuti mukundipuma uriwo iyi zvakazoti. Saka nini handichatoziva kuti kana matosvika kudai mukwanisa kutotita sei tibatsirawo, tione kuti tingaita sei, tingapagadzirise sei. Alright. Amai, nyaya hanzi nemunin'ina vari kuita fungidziro kuti munogona kunge muri imi makagadzira mukoma. Bamunini wako vakabvira vaida kutondipomera, zvoda kundipomera kuti ndindakagadzira mukomawo. Handitombodi zvokujairwa nawo bamunini wano kuti imimi ndindakagadzira mukoma wenyu nini. Muda kundijairira, muda kugara muchingondijairira. Handini zvokujaira, muchatondiripa imi bamunini mazinziko. Inda muchindijairira imi. Munoti ndosvika kupi muchinipomera kana hama dzangu muchatodziudza kuti muchatondiripa. Inda muri imbwa imi bamunini imi. Aiwa, hatisi kuti tukana, ini ndongobvunza chete kuti zvinondirwadza zvinoitwa nabamunini wano, utoda kutondijairira. Watirira zvekutaurwa. Hayo ibva nyarara uko. Poibuda uchiita zvawaita, ndaingoramba ndakangonyarara ndichimbotaridza.
Aiwa, kana richinge radambudziko amai rinenge raredu tese. Alright, saka anyway, chirega tidai so imi mama ndakumbira kuti timbotaure zvedu pasaidi tiri 2. Chimbouyai timbokurukure tiri 2 ava wasipo zvavo apa tichaiti zvedu aiwa vada kundijairira zvanyanya. Aiwa, hapana chisingaperi, zvinogadziriswa. Zvinogadziriswa. Ndivatorera pamunhu zvakanaka mandirapisawo zvechihomo musandida rudo. Saka muri kunzwa kuita sei baba? Nguva nenguva handina kana mufaro murugare handina. Izvezvi irikuita kunonzi kuvhuta. Muna mafemero andikuita ndokufema kuita ndichirwadziwa, ndichifema ndichirwadziwa. Izvezvi ndezvinondipa mvura ndipo mamwe. Pakashata. Saka hanzi namai zvakabva kumagirlfriend ishuwa here? Handichazivi zvangu kuti. Asi maizviitawo here zvemagirlfriend? Handicharambi ndoda kupupura chokwadi. Zvesu ndaita. Hapana chandinoramba ichokwadi. Zvandaita manje amai ndati ndikutorei handiti titaure tiri 2 muno. Apa hatichaite zvenenge apa. Hapasina, hatichaite zvekamera. Hapana here chokwadi zvamunoziva. Handikuona condition ina baba. Chokwadi. Hapana here chokwadi zvamunoziva imimi. Because inini nyaya ndichizoinzwa kuti ndisvike panapa. Wanhu waingoti hanzi akagadzirwa nemukadzi wacho. Saka imimiwo chokwadi hapana here chamunoziva pamusoro penyaya iyoyi. Inini chokwadi ndinacho, ndachitya kuti tsanangudza bamunini varipo. Inini ndakafambawo ndaona kuti baba vanyanya kundihurira. Ndaona kuti dambudziko iri kairi zvinhu zviri kundirwadza nokuti vaingodanana kana neshamwari dzangu kana nevanina kana nema next door. Saka ndakanga ndakutoshewa mufaro kana ndichifamba ndanda kutongofamba kana vanhu vakutongondiseka. Inini bva ndafambawo ndikati rega nditsvaka kwekuenda. Ndaenda ndakaenda kwagogo Stole ndokwandakaenda. Ndokwandakasvika bva vandigadzirirawo babavo. Saka imimi chinangwa chenyu chenge chiri chekuti baba vasahure here? Chinangwa changu changa chekuti vasahura babawo. Tivewo vanhu vanovaka musha wavo takagarawo zvakanaka pane kuti vangoramba vachisangana nevanhu vese. Alright. Saka imimi chikumbiro chedu takuti kama warwadzisa zvakwana izvozvizvi kuti wachipore waite zvakanaka. Pari kudiwa chii? Kuti waite zvakanaka munenge makuita sei? Pane zvamakapiwa here kunzi munogadzira neizvi kana makuwasunungura kana kuti munozvifambisa sei? Inini kana vauda kutosunungurwa tinodzokera kwagogoyo plus inini ndoda kutoripwa. Ndopa ndoda toita. Vanoenda vonosunungurwa dambudziko roti ripere. Asi ndasingadi kuti muzotaurira bamunini zvandokukuudza izvi. Izvi ndosaka ndakudainzai katati towirirana tega tiri 2 muno. Aiwa, imi chichirerutsai mwoyo. Murume ndewenyu, mune vana vangani? Tine vana 4 nababawo. Zvinochita sei kuti pavana 4 wese baba wobva wafa? Munozvizoita here kuti mosiya vana dziri nherera vasina vabereki? Kutorambana kuri nani kamuchiziva kuti baba vari kwavo mai vari kwavo asi muri vapenyu. Zvino wakafa manje baba zvakadai amuone kuti munenge mashaisha. Kufa havafi asi ndoda kuti vatange vandiripa ndokuti zvinhu zvitoita. Todzokera kwagogo vonogadzirwa kuti zvinde pakanaka, kufa havatombofi. Pakuda kuvarwadzisa kuti ndanyanya kurwadziwa nababa wadambudziko rachona kwaranga rabvira kwangu kwareba. Kuzvara vana vese vachingodaro. Ndichingoshingirira nchida kugara musha wangu. Alright, aiwa. Saka isiso zvatichaita tichakuyananisai. Zvamataura mazvinzwa, inini hapana wandinoudza. Saka isiso imimi munongotaura kuti baba vanofanira kubatsirwa. Handiti kwakuenda hani makambofamba mukaenda wenyu kwamaienda asi maitoziva kuti hapana zvinodini? Ichokwadi. Hapana zvinobuda. Imimi chitorai murume wenyu moenda naye kwagogo Stole kwacho. Iwo gogo Stole ndo vanozogona kutaura kuti ripirai mukadzi wenyu. Moripirwa mwoyo wenyu wofara, then murume wenyu osunungurwa, obva apfidza achazviite futi. Zvinondoenda sei inini apa ndandambovanza nchiramba kuna bamunini? Bamunini havazondiuraya here kana kundikuwadza? Izvozvo ndo zvati kuti isisi tinokubatanidzai. Kana iwo muchikwanisa kuenda kuna gogo kwacho ikoko, chingofamba ise mafambiro amaingodini, amaingoita kumashure. Apa ndakutotya noti bamunini vana hasha nedzimwe hama dzikazoungana vakazoziva kuti ndini ndakadaro ndinenge ndatova muroi mumusha vanenge vakutonditya. Alright, chiregai tione kuti tobatsirana sei baba.